Mwana uyu pane munhu ari kumushandisa. Uri kunizwisisa? Uri kushandiswa mwana uyu. Uri urombo. Uri kushandiswa mwana uyu. Kuti inherera. Matizwisisa. Watora advantage yekuti mwana uyu hana vabereki. Mwari uri kunditi mai makanditarisei. Mubatsire mwana uyu. Musaregera mwana uyu. Ndaona maruwa neshamwa nezakataura. Motora ivhu rebaitira. Handitika mosanganisa netokoro chisoti. Sauti yeredizo. Momugeza. Mapedza muchimuzora mushonga iwoyo mwiri wese. Mandinzwisisa. Panopera mazuva mana kana kuti mashanu munoona zvawo. Makadi yenyu inoitwa Lavenda Masara wekunimbe FM. Ndikona mauya nemwana pano padare paMambo Mutasa. Ari kuratidza kuti mwana ari kudzimbikana. Makasunungukawo here kutitaurirawo kuti munonzani uye mabva kupi? Ari kuita grade 6. Saka gore rino rese ndikuona kuti ane condition yainayo kubva January anga ari kuenda here kuchikoro mwana? Akangodzidza January chete, February anga akutorwara kubva ipapa anozombodzokeera kuchikoro. Ini ndinonzi Christine Marutana, ndabva kuNhembe FM. Ndiri kufara zingaiti ndiri kugamuchirai pano apo mati mudombopupurawo pamhepo kuti vanhu vaone kuburikidza nemwana airwara. Ndoda kuti timbonzwa kuti zvakafamba sei because patakamboona mwana zvasiyana nezvaari. Saka ndada kuti mumbotitsanangurawo zvishoma kuti zvakafamba sei kusvika nhasi mwana ange aita zvaaita kwaakabatsirwa nezvaakarapwa. Chekutanga ndinongoda kutenda Mwari kundipa simba nekundisindisa kuti ndikwanise kuchengeta mwana kuti asvike paari nhasi. Kuzotendawo changamire mabasa nekugona repo nekumira nesu pakurapisa mwana vakasimuhaura vanga vachitipa chikafu kuenda kuchipatara kuti mwana ange ari paari nhasi. Alright, saka apa tiri kumbira kuti mumbotitsanangurirawo zvishoma kuti mwana pamakabva naye iri hendi yachief wanga vachikubatsira izvese sematauriro amari kuita. Saka makazobva pano naye muchienda naye kuhospital? Takabva pano tichienda naye kuchipatara. Pane nesi watakapiwa kuti tipinde naye kuchipatara akatibatsirawo nerubatsiro rwawanga wainaro kuti ndachangamire. Then tasvika kuchipatara takabatsirwa zvakanaka. Tikaona machiremba wakatitsanangura tikatenge mishonga tikatenga mishonga tikashandisa pamwana, asi takatanga kuona chinhu yakati kurei kudaridza nekwekutanga kumashure. Alright, ndeumbokuzosai kumashure pamuri kuti makaona chiremba yavakatsanangura here chirwere chairwara nemwana? Wakataura semazivire awo nemazivire angu chiremba rikaiti nemishonga yekuti uzame pamwana tione kuti chai. Asiwo imimi semaonero enyu chiremba pavakakutaurirai mishonga ikatengwa marakuona yakabatsira here kumwana kana kuti yakaunza shanduko great change kumwana kana kuti? Shanduko yakawapo nekuti zvironda zvakakasira kushoma hazvina kunonoka semanonokera zvaita kudhara. Saka takapiwa mishonga unoingoshandisa for 7 days atemako matablets pazuva. Then tabva kubva tazonyorwa tinoone dermatologist kuprovincial hospital. Saka tichada kuzoona dermatologist kuprovincial hospital. Alright, amai ndinokutendai takupfupisa hedu nhaurirano yedu mukutoti kumhuri yeZimbabwe kune vakamboona part 1 yenyaya yenyu. Nhasi mungadawo kuvataurira kuti chinyi pamusoro pekubatsirwa kwamuri kwamakaitwa naChief Mutasa? Inini ndinongoda kutaurira mhuri yeZimbabwe ndechekuti kunzwa nekuita kazhinji chaunenge wataurirwa unofanirwa kuita. Kana iri mishonga haufaniri kushandisa mushonga uchigumira panzira. Plus mwana anoda care nekuregera kutsvaga zvakawanda wanda. Kazhinji kana tiri chipatara taizi chipatara kana tichiwa tinoda kutaurira mhuri yeZimbabwe kuziya zvaunenge wachingoita panguva Ndinokutenda amai kunemi vadiwa vateereri. Nhasi tina amai vauya vari kupa umbo chapupura kuburikidza nekurapwa kwaita mwana wavo vachiburikidza nekutendawo Chief Mutasa nebasa rese ravakaita kuvabatsirawo nemari nekuvabatsira kwekuendeswa kwekunorapa. Nhasi vari kupupura vachitenda. Ndinotenda.